ndatova padhuze kuda kudzima mushini kuti ndimbonozorora semunhu aswera ari pagraft achishanda. Ndatoona papinda message mudm mangu mex. Ndikutarisa ndikuona pane link iri kutaura kuti izvoni 2035 VaMnangagwa Vanenge Vachipo. Ndikandorara here ndisina kuita video iri. Ndikati mangwana ndomuka ndane hasha dzakaserera. Rega ndingochibhondora, ndirare ndachibhondora nhasi tozoona kuti mangwana totangira papi panyaya dzacho idzodzo. Hanzi 2035 VaMnangagwa Vanenge Vachipo. Ndo video randoda kuti ndikuratidzei, ndo nyaya yatoda kuti timbofamba nayo, timboonesana kuti possibilities ekuti 2035 VaMnangagwa Vanenge Vachipo akamira sei, looking at his own health. Zvinoshandika nazvo. Mawana chaiwo. But zvisinei vanhu tinoronga, even Bible rinotaura kuti kuronga kwenyu hakusiri kuronga kwangu, kana kufunga kwenyu hakusiri kufunga kwangu. Ndo zvinotaurwa nemagwaro matsvene aJehovha Mwari wekumusoro kudenga. Right. Zita rangu ndonzi DJ Holly. Started platform is 0.5 Creative Studios. Kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pa screen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, iri kukunetsa, iri kukushungurudza, ndibate, tinopedza zvese panapa nditika, ndo pazvinoitikira. Kana uchida kundisirawo e-wallet, kana uchida kundisirawo mari kuti ndimbodyawo mari yako iwewe, umbonditenda nemaworks andiri kuita aya. Ndibate namba dzangu ndo dziri pa screen idzo. Kana uchida kunditengera makamera, kana uchida kunditengera masini ekushandisa, microphone, headphones, machii zvese, ndibate futi panamba dziri pa screen idzodzo. Handitika zvese zvinoitika. Hanzi nasisikoni ukaita musoro, ukaita musana, ukaita mudumbu, ukaita zvironda zvisingapore, ukatadza kugutsa mumwe wako pabonde, bata namba dziri pa screen idzo. Zvakawandisa. Kana une BP, une cancer, une zvirwere zvese zvaungangofungire, Phytomed ndo iri kuita zvinhu zvamanje, ndo gwenzi riri kudya basa zvamanje. Saka gara une chigubhu chako, une masinti ako mudheni, zvinhu zvako zviite sei, zvirongeka nditika. Right, let's look at this video riri panapa. Toona kuti totaura kuti chii after video rapera. Unoziva kuti hatichai zvekutaura ka. Handangosangana naro video iri. This is not planned. Saka ndangoya panapa ndingokuudzai zvandiri kufunga mushure mekunge taona video. Let's watch this video. 2031, 2031, 2032, 2033, 2034, 2035. VaMnangagwa oye! Pasine magwaifi. Chef, toda kutenda president through him kuti 2030, 2031, 2032, 2033, 2034, 2035. VaMnangagwa oye! Pasine magwaifi. Right. Ona izviri kuitika panapa, rega timbotarisa chaunga ichi chemanesi ichi chiri panapa, ichi chaunga chese chiri apa ichi. Let me just mute so that I can talk while the video is playing. Muri kuchiona chaunga ichi chemanesi ichi chese chamuri kuona chaunga ichi. People are very angry. Vari kutambira nzungu vanhu ivava. They are not even happy with the situation, but they are being forced. Kunzi president vari kuuya, manesi ese, mukuru akati ari kuuya, manesi ese, musati nyadzisewo zvevasikana. Ndo zvavari kuita vanhu ivavo. But truth be told, people they don't want ZANU-PF anymore. Civil servants, they are tired. Maticha aneta. Masoja ana mukoma wedu vari kupiwa nzungu. Mapurisa oshaya kuti zviri kumbonyatsofamba sei. Calculate mari yese yakapiwa mota nachivayo. Dai mari yese yo yakaenda kuma civil servants.
vangadai vakatotora zvimwedzi zvakati vachitambira mari yakanaka, ingadai vachifara vachiita basa nemazvo. But right now they are being forced to attend ZANU-PF meetings, vachimanikidzwa futi kunzi itsai kuti 2035 VaMnangagwa Vanenge Vachipo. Yet they don't even want to do it. They are hungry, these people. Vane nzara vanhu ava, vakaomerwa vanhu ava. Mnangagwa auraya vanhu nenzara, ZANU-PF yauraya nyika, zvinhu zvakaoma munyika hazvisi kufamba zvakanaka. Yet you see grown up people vachiteedzera kuti 2030 2035 anenge achiitei. 2035 titongwe nemunhu anenge ane 100 years. Zviriko here zvotitongwa nateteguru? Nyika yaita nzara yevatungamiriri here zvamuri kuda kuti munhu 1 angoramba achitonga kusvika 2030? Nyika yaomerwa kusvika pakushaya maleaders here zvamuri kuda kuti 1 munhu asvike 2030? Sometimes bootlicking yamunenge muchiita iyi, it doesn't work. Mangwana pakapinda umwe munhu, vanhu ivava varipo ivavo vanenge vava kuti pamberi nanhingi. Kuswera mangwana pakapinda umwe munhu futi vanenge vachinja vava kuti pamberi nanhingi. Zvakaoma, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinonzwisa tsitsi, zvinhu zvinopisa tsitsi. Ndo vhidhiyo randangoya naro ndisati ndarara, ndikati rega ndingotaurawo mashoko 2 3 kuti pamwe aposto makore vari kunzwawo, vari kuonawo, vanozviita vanomiririra kuvanhu, ngavanotaurawo kuvakuru kuti manesi avo kuwara nenzara. Masoja nemapurisa ngatimbomawedzera iyo kana ka 10% zvako. Maticha ngatimaone iyo kana ka 20% zvako. Vangoraramawo upenyu huitowo nani. Chikafu chiri kukwira, transport iri kukwira, but salary yavo haisi kukwira. Maticha atambura, maticha ari munhamo, people havana kugara zvakanaka. Saka kwakutongokumbirawo here, toziva kuti munoshandisa ginya, toziva kuti munoshandisa chisimba, but kwakutongokumbirirawo zvedu maticha, kwakutongokumbirirawo zvedu manesi kuti chimbomasota iyo mosvika zvenyu 2030 at least vachidyawo vachiguta. Ndati zviri kurwadza, zviri kurwadza. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, ladies and gentlemen, I'm signing out and then we'll see you in the next video.